zvekutotora mari zvakatotanga ndapiwa mushonga nambuyava. Pandakazopiwa mudumwa iri nambuyava ndopandakanga ndakutofembera kuti uyu munhu ane mari. Ndichitoziva kuti kana ndakatorwa ndikaenda nemunhu ndotoziva kuti uyu ane mari. Ndotongobata pandinenge ndangotanga kungofunga kuti rega ndibata pazvishwa mari ndichita sei ndichitosangana nayo. Pane kuti murataura zvokuti munotombomitsidzana kana munhu azvibata kuti ine matora mari. Pane pakamboitika bongozozo here mushure mokunge munhu azoona kuti paripo pakatomboita bongozozo but iye haazokwanise kuti aenderere mberi achitaura nekuti inini kana ndikangomudza kuti handina kutora chero iye atozviona kuti ndatora mari anobva angoita wiki anobva atongotanga kushaya simba nekuda kwemushonga wandinenge ndinawo. Imwe ramakambotora yakawandisa yamunoti imi mari apa ndakaraura yanga yakawanda zvakadii? Ndakatora 1000 US. Mubvunzo wandinawo sekuru ndewekuti kundibatsira kwamandiita uku zvinhu zvangu zvichazofamba zvakanaka here nekuti handichatowirira kana nevanhu vekumba chaiko. Hanzvadzi yangu namai vangu nababa vangu hatichatowirirane shamwari chaidzo saka ndada kuziva kuti kundibatsira kwamandiita uku dambudziko racho zvabva zvapera here. Ari banja achoka kupona? Anziwa kadini zikuru wabva kupi? Tiripo makadiwa sekuru ndabva kuSentinari. Ndichokera kuSentinari. Chakuyamba kuvana ndikuona mpepo yakuipa patsogolo pako pakakhala pagere mpepo ya bwino, so ndikuona pachita mpepo yakuipa. Mpepo iyi njakuchita kuyang'ana. Undibva bwino? Chekutanga na sekuru ndaona mhepo pamberi pako yanga iri mhepo yakanaka asi iya mhepo yekuzvitsvagira. Chokwadi sekuru. Yakhala ya mpepo yakuipa yandikuona iko kusokoneza mutu udatofika pakukumbuka kuti ainipodi kumwa mankhwala wabvaka ndaza kundinesa wasowa kuti zviponi ndikuona wapita masi kusokonezeka paliba kukuthandisa bwino wabva. Zvanzi na sekuru ndaona ya mhepo yakaipa. Mhepo iyi yakatombosvika pakuda kuti usvike pakunwa mushonga nekuda kwekuti hakuna munhu ari kutombomirawo newe kuti akubetseredze. Ichokwadi sekuru. Ndaona mai wako na mbale wako wachimuna makuchita munga kakusabvesesana asi kumambuyo uko mpepo ipaidakhala bwino uchisakira zvinhu zvako uchipesa kobiri mukafunana bwino apa kobiri siye zaima manje akukutaya. Zvanzi ndaona amai vako nehama yako yechirume hanzvadzi pamashure apo maiwirirana asi chifupa wewe kobiri ukazipesa nekuda kuti wanga uine mari yawaiwana asi pane zvino nekuda kuti mari iye hauchina ndaona vakukusiya uri wega. Chokwadi sekuru. So ndikufuna kuthandiza. So pali ndikuona apa pachita nkhalamba yachikazi. Nkhalamba iyi idakupasa mankhwala yadaipa. Yakhali mankhwala yakuti ukachita naye kobiri. So mankhwala aya yadafikira pakudzaipa. Kuipa kwacheko huku ndikufuna kukuuza lero kuti ponya yapo dzinthu udaponyesa pakuti ukuvana akuva. Zvanzi na sekuru ndiri kuona chembere yechikadzi yakakupa mushonga asi mushonga wakaipa. So pamashure apo wanga uchikubetsera ne asi manje pane zvino ndakuchida kuti ndikwanise kubvisa mushonga iwowo kwauri. Ichokwadi sekuru. Zvamukutaura izvozvo ichokwadi. Ati ndikubva chadidi. Nkhalamba iri kupona apo ndikuiona lini cha? Hanzi chembere yacho iri kubva apa handisi kuiona. Vanogara kumbuya vandakasangana navo kuSentinari.
vachiti ivo vanoita zvekubatsira vanhu asi vaitengesa, vane zvinhu zvavaitengesa. Vaitengesa hove dzakaomeswa dzavakanga wabva nadzo kuMozambique. Saka ndipo wakambva kuti handinobatsira, ndibva ndati zveshuwa mbuya ndoda kuti mundibatsire. Zvinhu zvangu hazvisi kufamba zvakanaka. Ambuya wakati aiwa alright, ndinoita sei ndinokubatsira. But pakundibatsira paya vane chinhu chavakandipa. Vane chuma chavakandipa changa chiine dumwa. Vakanditi chinhu chinofanira kufamba nacho pese paunenge uri. Zveshuwa pandakatanga kufamba ndakapfeka chuma ichocho ndakatanga kudiwa nevarume vese. Murume wese anenge angori nemari mumwe ndikangofamba murodhi anenge achindida, pana munhu wechirume aitadza kundida. Asi zveshuwa kuti ndione kuti pane zvaitika pandiri, mushonga yavandipa iri kundibatsira, ndakatanga kubata mari nekuti ndiri munhu akanga asingabate kana mari. Ende munhu wese aindida anga asikanipe mari iri pasi pe$100. Ndaipiwa mari $100 zvichienda kumusoro. Chokwadi ichocho sekuru. Saka dambudziko rangu ini ndakazotingira pakuti ndikuona karapa wapita mnjira kuimisana na Majibombo kuva adaimisana na GDC mwedziwa GDC yamuimisa, ndikuona yamuimisa GDC akaima kunyamusana kupakirana mu GDC kupita kwa adapita, ndikuona kakusokonezeka kakuti walibodza vhesesana kuchoka pa GDC bo, ndikuona lina apa shaka kubvesesana wadabuda niyoyo palibe kubvesesana uva no zvanzi ndikuone nini gonyeti rakamira, asi iwewe ndofunga ndidamunyamura kula ukatosvika pakutokwira mukati imomo, wakwira mukati imomo. Asi zvanzi pare zvino pagirazi ravo sekuru vari kuona pasina kunzwisisana zvokuti iwe wakatozobudawo makutoita kukakavadzana, ndofunga mugonyeti imomo. Ichokwadi sekuru, murume wekanga kasirike kutanga kufamba naye anodhiraivha magonyeti. Murume wedu wekuMalawi asi takasangana muno muZimbabwe. Tasangana muno muZimbabwe achibva nditi toda kuti tiende tese, ndibva ndabvumirana nazvo, ndokutakurana ndokuenda. Tasvika paChirundu takasvika ari manheru, tichibva tati argai tigeze tirare, chibva chaita zvatakaita. Ndo pandakabva ndamuti ngatichiita sei, ngatichirara. Tarara kudaro mangwana makuseni ndakatomuka, takatorara zvakanaka tiri tese pachimubhedha chimwe chete. Asi ndakazomuka pasaidi pangu pasina munhu, ndichibva ndatodzika pasi ndichiti pamwe maybe munaenda kunoita sei, kunodhindisa mapepa pabhodha. Ndakatsvaga munhu ndikamushaya, ndobva ndatora hangu kabhegi kangu ndikati rega ndiende kuZambian side, ndine zvinhu zvandaida kuenda kunohodha semunhu anopota achitenga, ndinohodha nekutengesa. Ndobva ndaenda kuZambian side ndichibva ndanohodha. Ndapedza kuhodha ndakadzoka ndichibva ndamirira munhu handina kumuona. Namba dzanga andipa dzandaisi communicate naye, namba idzodzo dzanga dzisisatomboite. Ndakamboedza kumira ndopa ndikazoti arege ndiende, ndokutora mabhegi angu nezvinhu zvangu zvandandahodha ndakangosiwo ndavhara door ndichibva ndatoenda. Ndo mafambiro azvakaita. Ndikukuuza iwepo mankwala yada kupasa ukubvana yakafuna ni mankwala yada pasiwa zvanzi mushonga wakapiwa adapasiwa mankwala yakukumana ona na afiti aya umbadzwa ni mankwala yakuipa. So mankwala uyu wa GDC uyu akanawo mankwala yakuipa pomwe ukubvana. Saka adakuma pankani imene pada dzafikira kuti wasokonezane alipedzaonana munthu umweyo adotobulaona misala ndamudangopatana uyu adatabulaona kuchita msala ukubvana. Mushonga wakapiwa umzukuru, mushonga wekuti mankwala yakuipa weuroi yaufiti uroi. Saka iwewe mushonga wanga uinawo weuroi zvakafananawo neiye wacho mukomana uyu wanga uinaye weGDC wegonyetu. Zvanzi anga aine wakewo futi mushongawo wekuipa wakangoitawo sewako. Asi zvakazoitika ndezvekuti iwe pawakamuka uchiona pasina,
iye munhu anga atongoendawo achingoita zvokupupurikawo sezvo manga masangana. Mankhwala adasokonezeka uyu yake achimsokoneza adayamba kusungulira mutu umwe pa adazayamba ambabvizi apa ambabva apa kuti ukachosa thumwa umbabva tani wepo. Zvanzi ukabvisa thumwa rawinaro unonzwa sei? Ndinonzwa kupera simba, ndinonzwa kuita kunge pfungwa dzangu dziri kuita kunge ndinoda kurasika zvekuti inini panyama dzangu ndinozvinzwa kuti ndikaribvisa pane zvinoitika pandiri kumambuyo kupawa irichosa. Zvanzi kumashure pamaimboribvisa. Kare pandaimboribbvisa ndina hangu zvakanyanya zvandainzwa. Ndaiti ndikaribvisa kazhinji ndaiti ndikaripfeka ndakuda kubuda aiwa ndaiwana mari. Asi iye zvino pane zviri kutoitika ndikutonzwa panyama pangu kuti hazvisisiri izvo zvaraisiita. Mankhwala aida kumana neagasho ara pashure mankhwala yake kali ya ufiti ya nchito akachaya akudriver pale iye podugona GDC mbaenda ukuvana ana chintu chake chikadriver GDC ye adakhala uko podupumula. So mankhwala aida kumana na mankhwala ya uponi ya umwe iye adatosokonezeka nzeru hapo. Adasokonezeka nzeru adatopatiwa wambo kutopita kupaiwa manjeresau kumweko akadotopatiwa kupaiwa manjeresau ukuvana GDC idatochemera muntu kumnango kuyadzatenga. Uyu soro apa akabvara thumwa lile akalichosa akuyamba kubva munga usarasha ambabva dzinthu dzimbalewa mmato. Zvashonga wake uye murume wangainawo ndiwe uroyi. Saka ipapa so kwali munhu wokutoti akatobayiwa mainjection. Muntu ari musara apa atorone akutopenga. Saka zvokutoti gonyeti iroro rakatozotumirwawo munhu kuya kuzoritora ipapo. Imimi ndofunga duma iroro maitiwo mukaripfeka nazvino so munotonzwawo musoro wenyu uchitotanga kutotenderera kupenga. Chokwadi. Akalichosa mbatendera akalibvara ambabva budebuna so kobira hichampasa kobira zichawera amamuna asa kumuona kuvana. Zvanzi pane zvino so ukaripfeka duma iroro harichakupa mari. Chokwadi. Asi kudhara raikupa mari. Chokwadi. Handitika. Chokwadi. Akuvana. So uyu adampasa mankhwala muntu mweyu mbakuipa adampasa mankhwala ya kuipa. Zvanzi uyu akakupai mushonga munhu akaipa akakupai mushonga wakashata. Nda mankhwala njakuipa nda chifukwa adakupasa mankhwala yamba dzasanduka uyu yamba dzaipa patsogolo. So apa wakhala muntu wokuti kobiri hauchazipeza upite pano wantu sakukuona munga tengosha. Zvanzi mushonga wakashata nokuda kuti pane zvino so wana muzukuru kana unziwo uchinziwo tunokechwa hapachina vanhu vese vanokuonawo nyangwe varume vaibuda vaya vakungoona sesango. Chokwadi. Hapana kana munhu mumwe chete achambondidawo wakana dzingava dziri shamwari dzekutamba nadzo vakuita kunge vanoita kakundisema. Chokwadi chamukutaura sekuru. Ndofuna kuchosa thumwaro ndikakuchosa thumwaro so mankhwala yada kulemba njakuipa kuti yopo thumwaro ukachosewa uchite msara unchita upenga sha. So tufuna kukuthandiza muno tufuna kuchosa thumwaro tufuna kukuthandiza ukhale bwino udzayambe posi kuyamba kuti mose niwe dzada kuchita dzwadzwa. Zvanzi apa ndoda kushandira kuti ndibvise thumwa rawinaro. Ndathumwaro ndamuliro thumwa ndamuliro radzipoko mbagaka moto mbagaka ndere zvipoko rinobvira moto. Saka duma rakaipa naika ndikuzvinzwa. Zvanda sekuru ndichaita kuti ndikubvise thumwa iroro utange kuonekwawo zvitange patsva. Chokwadi ndibatsire sekuru ndisunungurewo.
ava zvikureva kuti kupenga kwadhiraivha kwakakonzerwa nemushonga here wakanga uina teta? Driver ane wake atitani kamba kuno zvakatanga pavakasangana akukamba kuti mankhwala ya driver ndo yakhali nayo ndo yakafundisa uyu driver here orone driver kana dumwa rachi rakuti poda adagona akana chintu chimba driver GTC ukubvana so mankhwala apa adagona kuuyu adapata bzinthu bzadauza kuti ukusapate mumwe muletu uyu adapata achifuna kudziwa kuti uyu akundikanisa kupata uku uyu adapata uyu apata mankhwala yadakumana payadakumana driver adayamba msala zviri kunzi nasekuru uyu akanzi nadriver sabate apa kukana mamanta kune magumbezi saka avateta uyu muzukuru akaita sei akabva abata saka kubata kwaakaita nemushonga wake wanga inawo zvakabva zvaita sei zvapikisana driver ndokutanga kupenga kwaakaita nekuda kuti driver mushonga wanga ainawo ndewekuti kana akarara motikari yaitofamba ichienda pane chinhu chaitoita kuti mota ifambe driver mota kunge chitengue chani akana dumwa likachita chintu chakudriver kuchitatu monga muntu chaye muntu ndi chipoko ndikule apa kuti chipoko so adatenge muntu adampasa singanga mwene adatenga mankhwala ya adampasa ndiye kuusa muntu wakufa kuti uyu podu gona pana muntu anoya chito cha uyu saka ni muntu wakufa koma ilitumwa cha akalichita za machita bansi tumwale akala muntu leti yepo dukala uko cha muntu uyo kufoye ndiamba za driver macho zvanzi duma iroro zvanzi duma ranga inaro asi duma iri rakagadzirwa nemunhu akafa zvekuti iye driver nyangwa akarara munhu ndiye achitozogara pasteering achiita sei driver gonyete richifamba richitoenda podi kutoimisiwa na polisi antoona muntu achitoserukira tu kufika pa polisi iye amburuka ndiye cha cheche chimbadzaoneka lini so achindobuda popo bansi ambaleverera kupopotera basi akamara yachaiwa tratori cha zvanzi nyangwe akasvika paroad block pamapurisa iye ndiye aidzika but chinhu chiye changa chisingaoneke iye aingoleverera chete zvinhu pamapurisa apa aitodarika gonyeti richitongotanga kuita sei kutozongoenda sezvo hapana chinhu chinenge chichionekwa iye ndiye anenge achitongooneka sei ari kudhiraivha negonyeti so uyu adadzipata kwaadauziwa kuti usapate uko adapata achichosa mamanta yakufuka ya saka muzukuru uyu akazobata kwaakanzi usabate akafuna panjenga pamwe abata imimi pamakanzi musabati ichokwadi pamakabata imimi paipai makabata nemistake here kana kuti makanga mave neappetite kumono chii chamboni ndaida kutoona kuti ndikabata chii chinoitika ndaida kuziva chikonzero chandiri kunzi ndisisei ndisabati makaone chii hapana chandakaona uyu akakumbuka bzizinji muzukuru sekuru kuti shuwa akapata adapata uyu adaona mamanta yake akadafunika tete uyu akakumbuka kuti penango kuna bzinthu mumtima make adakumbuka kuti umwe anyamula chani umwe ndadambobva achiuziwa kuti ini pano ndombaenda South Africa ndikazoka na nyanga yaipembera anditi adakuza alibe kukuza ndikunamizira ndakangoenda kuSouth Africa ndikadzoka nenyanga dzechipembere akandiudza achireva dzakukuluga ndikunamai
Kurugati National Park akaleva achimuza mwe anza chikudza zvekukuruga National Park ichokwadi akazvitaura izvozvo ichokwadi vari kuzviona ichokwadi saka uye akakumbuka kuti kuna bvindu zviuyu zvokuti ndikugona kukoro kutenga uyu ndo zvakakumbuka ndo pata adafungura bheki rakuyamba nerachiwiri adandoona bvinduwo zvaribe kubvesesa bvafunga zvanzi aifungidzira kuti kuda pamwe kune zvinhu zvazvingatorewo asi munhu wekuti paakabvisa magumbezi akabva aona kune mabhegi maviri akavhura rekutanga akazovhura rechiviri akaona zvinongoriwo zvinhu zvichiita kunge zvisina basa asi ipapo anga atovhura icho kwadera chiri kutaura sekuri kana bhegi rachiviriri radafunga ndori kana tumwa yacho zvanzi bhegi rechiviri iroro ndoramba tumwa iroro ichokwadi chavari kutaura vasi kunyepa asi hapana chamakaona handina chandakaona asiwo pari kutaurwa kafuti kuti imimi mavanga muchitsvagawo kuti pane here chandingatora sekuru vari kunyepa here kana aiwa vasi anotadza kuturikira ichokwadi ichokwadi vari kutaura nazvo timomo chaizvo ichokwadi pane mweya here kuti papapa ungonzwa kuda ungotora zvinhu zvisiri zvenyovhu ndiri kubvunza imimi asi kubvunza sekuru ichokwadi zvinoitika pane pamakatombozviita here pane pandakambozviita nekuti ndikabudirira munoti here pane rimwe shaka riri pamuri zvekare rinoita kuti munzwe kuda kutora zvinhu zvisiri zvenyu musina kukumbira taurirai sekuru akukamba kuti mweyo mumutima mache ambofuna kutenga zvintu aribe kupasiwa ndopandayamba pakureva paye kuti ana chimpepo chaari nacho so chimpepo chake so adazopasiwa mankhwala so uyu ana chimpepo chake chakupita mumabhare na muli so akapeza mwamuna ana kobiri zizinji akapita naye ambadza mubera kana kobiri mwamuna yakati uyu ambadza funatu kuna zvibhakera cha timenyane chimpepo chake chimwecho zvandatanga kutaura zviye kuti ane mhepo dzake ndoda kuti anopinda mumabhawa saka akakechwa mumabhawa memwe anotozoti wakawana murume ane mari akechwa paipai anobva kubira amubira uye murume akazoda kubvunza anobva ada kutomira pazvibhagera nokuda kuti munhu anotozvinzwa munozvinzwa here haichokwadi krimanjaro zvirimo ndinotozvinzwa kuti ndinotopima munhu kuti uyu handirove ndezveshuwa kana panguva yacho yehondo yefaita hapana munhu anomira seniso hapana dhuma tondoona kuti simbi yebasa yaitokura kuipedzera ari kubvuma muzukuru wenye chokwadi ndikufuna ndipatire miri rangu ukubva na tengere madzi tunga madzi mutishera ndofuna muchosa tumwa yake ukubva na zvine nguva yakadii zvichiitika izvozvo zvekuti zvakatanga here musati mapuhwa mushonga vakabva kumozambique dumwa ramakapuhwa kana kuti izvozvo zvekuti unonzwa uda kutora mari yemaboyfriends zvakatanga kare usati wapuhwa mushonga uyu zvichiratidza kuti pane shari rakagara ringoriwo pauriwo zvekutotora mari zvakatotanga ndandapiwa mushonga nambuyava pandakazopiwa mudumwa iri nambuyava ndo pandakanga ndakutofembera kuti uyu munhu ane mari ndichitoziva kuti kana ndakatorwa ndikaenda nemunhu ndotoziva kuti uyu ane mari ndotongobata pandinenge ndangotanga kungofunga kuti rega ndibata pazveshuwa mari ndichiita sei ndichitosangana nayo pane kuti kurataura zvokuti munotombomitsidzana kana munhu azvibata kuti ine matora mari pane pakamboitika bongozozo here mushure mokune munhu azoona kuti paripo pakatomboita bongozozo but iye haazokwanise kuti aenderere mberi achitaura nekuti inini kana ndikangomudza kuti handina kutora chero iye atozviona kuti ndatora mari anobva angoita wiki anobva atongotanga kushaya simba nekuda kwemushonga wandinenge ndinawo imwe ramakambotora yakawandisa yamunokuti imi maya pandakaraura yanga yakawanda zvakati ndakatora 1000 US munhu yaakatoenda achingochema akatoenda achitongochemawo imi munozonzwa sei kana magara maamega kuti ndakutorera vanhu ava panguva yandinenge ndichizviita ndina chinhu chandinonzwa asi kana after ndabva kwandinenge ndabva ikoko ndo pandinozotanga kufunga kuti asi ko zvandiri kuita izvi ndiri kuzviitirei
Alright. Makambozvifambira here musati masvika kwasekuru Scenario nyaya iyoyo kuti pane zvikuitika pandiri mhepo inoitwa ndingobira vanhu asi muchimbozviyoka kuti hamuzvii? Kuzvifambira ndakatozvifambira asi ndatoshamisikawo pano kuti sekuru vaona kuti ndine dumwa randinaro nekuti kwese kwandinoenda harisati rambobatwa. Imimi mauya muchiti mudei kwasekuru? Kwasekuru ndakandangoyo ndichiti regai ndimbononzwawo nhau yangu yekuti ndakazoshaya munhu mumota takanga takarara tese nekuti kanga sirike akasike kuti anga kuenda tese kanga katova kanokwana kechi3 tichitoenda tese tichitomuka totoenda unodhinisa mapapers ndokrosa ndonoodha zvinhu zvandodzoka. Saka apa mazotaurirwa imwewo security? Ndazotaurirwawo dzimwe nyaya dzanga dzichitiwo ndikaendawo kwandinoenda hadzibatwe. Ari kubvuma sekuru kuti mabata secret yake sure musikana uyo akanga achifungudza kuti yanga ati kuti ndafambira inyaya yekungoti ko munhu akanga ari mugonyeti akaenda kupi ndo nyaya yanzi yandavinga chete iyi avazobatawo vabatawo imwe secret yangu yandakanga ndingoriwo nayo zvangu. Zona nda pamwepo ndopa adasokonesa zvisinja adasokonesa mbi yake akufunta apaso akufunta mdzake apa zanzipapo ndopaka saka ndawawiwa kuti iye afundisa muntu uku iye akuda kutsvaga muntu kuti adaenda kuponi. Iye muntu akufunda ndiye adapasa dzimwedzo adachitowa usapata apa iye kupata namakani. Zanzi iyeyu ndiye akakonzeresa kuti umwe wake apenge nekudawo kuti akanzi usabata apa iye vabata. Saka nhasi pano iye auya nenyaya yake achida kubetserwa zvimwe asi aine imwe yaakatowanza. Saka zvino pasekuru ndikufuna kumuchosa ndikufuna tumwaro iye akulidziwa kare. Zvanziya kulidziwa kare tumwa rake kuda kumubvisa. Ndifuna unyamuke ndifuna uchose ndifuna uchoseratu. Ranzuda tubvise. Ndifuna uchose uyu ndikufuna tumwa ari umu. Dumwa riri pai? Riri muwest mangu. Rumwe mutumwa. Muhoma hamuna chirimu? Hamuna. Ndikufuna apa ndifuna uchose richose ribuda apa tumwa oro chuma chichoke uko. Chuma mba chichoke. Chirikupi ndikufuna chisu una chisu? Ndifuna tumwa basi lekera kunango uko. Ndifuna chimwe ichi chada kupasa ichi chada mpasa ichi ndo chakuipa ichi. Ndikufuna kubata chimwedzi bventsi lekera unkhala bwino ndikufuna kuti ukhale bwino ndifuna ukhale bwino wabva chosa dresses chosa ikau chosa tumwa ngakuipa tumwa rampasa tumwa kuipa tumwa ngakuipa Tumwa rakashata. Tumwa rakuipa izi chakuipa chimwe ichi kubvana Handi chakuipa kunza irinzwa Kuchinzwa sekuru. tumwa ukuipa akuchiona ichi uchiona chintu chada kupasa ichi ndochida sokonesa kuti usokonese paudaphatira mdzako kusokonesa kuti muntu kuyamba kusokera muntu kufunta muntu akufunta apa nakufuna kwa dzimwedzi dzakuipa chakaita kuti umwe wake wewe asvike pakupenga ndawa mushonga mankhwala yanu adakumana wabva mishonga yenyu yakasangana yose iyo futi pauda uphata ndio udasokonesa mdzako yepo zvanziwo pawakabata ndiwo wakatokonzeresa umwe wako mwako kuti afunta apite msara ndiwepo letu zvanzi kuti apenge aite msara aite umwe apenge ndiwe wakakonzeresa mzukuru ngumwe letu mankhwala aya mankhwala yakuipa yakuona mankhwala aya
mankhwala kuipa ani mushonga wakaipa mzukuru mankhwala kuipa tufunani kuti dzapate pomwe idzi ndikufuna katentha dzimwedzi ndi moto mankhwala ukhali moto letu umwewo wakuti pensi pawafika waigaka moto ukhaoneka kuti uyo munthu ukubvana wachimba kuona yepo wanthu zvokuti pese pawaifamba wanga uri moto vanhu vachimboona kuti uyo mankhwala yakuipa nokuti yakati chipoko ni mankhwala yakuipa ukaona chipoko icho uchiona chipoko icho mankhwala yakuipa mankhwala yakuipa wakaipa adachita mtima wakuipa ukupasa mankhwala yakuipa vanhu vakaita moyo wakashata munhu akakupa mushonga wakashata akubva bwino so ndikufuna kumthandiza kuzvinzwa sekuru ndoda kubetsera batunge madzi chakuyamba asambe ukubvana batunge madzi anyamutse chinthu ichi anyamule apite kulambuya kuye akaika panja pana ambuya akakhazika atunge madzi yake tumpase mankhwala kuyamba yakusamba tidzamulemba mankhwala ne anango tidzampasira yakuchusa bzense bzakuipa maoko muzukuru takule zvinhu zvako izvi apite kuna mbuya panja seruko ndigeze maoko mudisho ndobva ndaita sei nyamula naye apite panja pana mbuya na ana bzinango bzakuda futsa so tikufuna kumthandiza pane zvimwe zvakuda kubvunza asi da kubetsera aiwa ndizvozvo sekuru irikupisa kana kunenge hari kupisa satsve mubvunzo wandinawo sekuru ndewekuti kundibatsira kwamandiita uku zvinhu zvangu zvichazofamba zvakanaka here nekuti handichatowirirani kana nevanhu vekumba chaiko hanzvadzi yangu namai vangu nababa vangu hatichatowirirani shamwari chaidzo saka nada kuziva kuti kundibatsira kwamandiita uku dambudziko racho zvabva zvapera here ya pali mphepo ndikufuna kuyamba kuchosa pana iwepo ndikachosa mphepo ile idzi dzandachosabzi idzi ndikukukonza idzi sha ndichakukonza ndikakuchosa mphepo uchaona bzinthu zako dzichiyamba kuendera bwinobwino wabvano zvanzi pane mhepo yandichakubvisa muzukuru asi izvi zvandabvisa izvi ndikuda kukushandira ndikakushandira ndine chokwadi chekuti izvi zvinobva zvapera ndinoda kubvunzawo sekuti kuti uyo akapenga nekuda kuti vanga vasangana neuyo saka iye ari kupenga wachona uyu angabatsirwe sei uyu akufunta uyu adatanyamuriwa na abale wache ari kumalawi sha ari kumalawi so ndaona wathandiziwa asi adayamba pakupaiwa manjeresawo yari ya kuhospitali so uko akuthandiziwa na chiwantu so ndikuona munga akufuna kuenda wachiita bwino nda adazapita naye kwa sing'anga kwa adapasiwa mankhwala ndo padadzaona kuti kumweko kwa adazampitisa anthandiziwa vanzi pane zvino ari kumalawi akatakurwa nehama dzake asi vanga vachitombomubetseredza nemainjeksheni asi pane zvino ndikuona anenge akaenda kun'anga dzakamupa mushonga dzacho dzodzo ndikuona zvichiita sezvikuita nani pane zvino kana akaendawo kwaakaendawo kuti abatsirwe zvinhu zvake zvifambe zvakanaka ndione paine dambudziko ndamutima make umweyo akatowawiwa kuti ko munthu kungoenda zifu telefoni yachachite dzimwedzo dzidamuwawa ndio dzayamba kudzamufikisa shuwa zona kuno hanzi izvozvo hanzi uyu zvanga zvichitomurwadzawo mumwe make kuti ko munhu kuenda ndokuenda telefoni hapachina kana kunzwana kudairana pafoni asi ndo zvaita kuti iye akwanise kutouya kuno achida kunzwawo kuti ko mumwe wangu akafamba sei
Kuti dzimwe nguva kana kurara chaiko ndakandichitadza kurara. Iyoyo tinonzwa kuti shamwari yenyu ari kurapa. Yekupedzisira yandikada kuziva ndeyekuti imimi muchinoda kuenderera mberi here sekuru kana vachinge vakugadzirisa muchiri kudawo here kuti muve munhu anoitawo imba yake zvakanaka zvisiri zvekuti mufambe muchitsvaga vanhu makasiyana siyana? Ndiri kutodawo kuti ndirorwe ndigare imba zvakanaka. Ndo zvandiri kushuwirawo, ndosaka ndauyawo kuna sekuru kuti vandibatsire. Nekuti ndakangovanzwawo munhu wandaingoita zvekungonzwawo kunzi kuna sekuru sinaro vanobatsira vanhu vane matambudziko mahombe mazhinji vari kumapedza. Ndo zvaita kuti ndiuye kuno, nekuti ndanga ndakutosvika panguva yekuti kurara chaiko ndaitadza kurara, kudya chaiko ndikada kuti ndibike chikafu ndichimedze changa chichitadza nenyaya yebundu riya rekufunga kuti saka zvakafamba sei, chii chiri kuitika muupenyu hwangu, ndichazovei. Ndo zvinhu zvakanga zvakundinetsa izvozvo. Mabva sekuru atamba kuti ndofuna kuti ndichitembo ndimange pano noti pano ndichinyang'ana kuti kutsogoloko mukukalamba ndinzafamba napaponi. Tikufuna mwezi panda muchosa dzimwedzi idzi ndikumuchosa dzimpepo adzakala bwino kutokwatiriwa na mamuna ankwatiriwa ndikumuchosa mpepo iye anza svakaika wamuna na kwatiriwe iyi njira yakapita naye njakuipa ukaona ichita se yakana rekera ukaona dzachita tene payapa dzakukana rekera. Zvanzi kukubetsera kwandakuitawo kumuzukuru ndiri kuda kuti wewe ndikubvise mhepo, handitika ndikabvisa mhepo idzodzo iwewe uchatororwa zvakanaka. Ukaonawo nzira zvaita seizvi zvakusvitsa pano izvi zvaramba, unofanira kunge uchisiya, handitika. Zvanzi ndokubetsera muzukuru zvichipera. Tinotenda ndangokubvunzirawo kasemunhu wechikadzi kudai kuti muitewo imba yenyu. Aiwa chokwadi apana chakamboipa. Tanzwa kuti mamuchida zveshamwari yenyu iyo, mamuda kuti zvekuti hama dzenyu dzive dzokuti mukwanise kufambidzana nadzo zvakanaka, nokuti zvezvamai hanzvadzi hamuchawirane navo. Chokwadi. Chakakonzera kuti vasawirirana nemi inyaya yekuti here vakatendenge vazvibata kuti mimi maane mushonga kana kuti vakati chicha chakatanga sei kusawirirana kwenyu? Ndakangoona vangotangawo kuchinja vega ndisingazoziviwo, pamwe vanogona kunge vakafamba vakazvinzwa kuti ndo zvandiri kuita. Ndisingazoziva, handizozive nekuti vavana kundibudira pachena kuti vandiudze kuti sei vasisawirirane neni kana kuti sei tisisafambidzane mufambidzirano wataiita kare. Mashoko enyu ekukumbirira rwegero kune vanhu vamakatorera mari vasingazive yekuti chino kuti kureurira zvekare kunobatsira munhu kupona. Aiwa chokwadi. Ndinongokumbira kuti kune vese vandakapindana navo munyaya dzandaisiita dzemabasa akaipa idzi, ndinongokumbira kuti vandiregererewo nemwoyo wavo wese. Ndauyu mtima wacheyu adatochitadi kobiri kutomanga wakatomanga nyumba na mbari wacho wachimamuna mugirandera. So mankhwalaya adakumana na muntu uyo wadakumanana ku Centenary kupansi kupompo. Zvanzi uyu icho kwadi so ndikufuna akatomboita mari ne handradzi yake yechirume ne chokwadi. Hanzi akatoakaimba muGrendale, asi wakazoita naye izvi zvaakaita izvi akasangana naye basi kuCentenary. Chokwadi ndakatovaka imba ndakavaka ndikatotengawo mombe nembudzi. Aiwa ndakavaka imba yakanaka. Asi ichokwadi zvikuti chirikutaura sekuru kuti makasangana kuCentenary. Chokwadi ndikasangana kuCentenary. Kudi nemaonero anoita sekuru. Aiwa sekuru vanoona. Ndafamba kuzhinji nawi zvekuti ndatoshamisika kuti vazoziva kuti ndine dumwa randinaro. Kwese kuzhinji kwandinoenda ndichida kungonosvika ndichibvunza kana kuti ndinogona kungoti ndauya kuzobatsirwa, asi hapana munhu akambonge aona dumwa randinaro.
kunyaya yenhingirikini yekudisappear kwadriver pane kwayakambofambira here? Hapana, yatobatwawo pano. Alright. Saka kune vanhu vari kunzoko vasingazive sekuru Sinaro, muda kuti chii? Aiwa, kuna sekuru Sinaro chikwapuro vanoita zvinhu zvechokwadi zvandaona inini nemaziso angu. Saka mungakurudzira vanhu kuti vazovaona? Ndinotovakurudzira vanhu vazhinji kuti vane matambudziko ari kuvanetsa vafamba kunzvimbo dzakasiyana siyana ngavauye pano vanoponeswa pano paJorodhani vayambudzwe. Zvanga ndichiitawo izvi ndakaitawo nekushaya zivo nekudawo mari. Mabasa ekuda mari anozokuita kuti ubate zvinhu zvakaipa. Munova musituation yandakazenge ndapinda. Ndakuda kutororwa, ndakuda kugara mumba. Sekuru zveshuwa ndibatsirei zvinhu zvangu zvifambe zvakanaka. Aiwa, vati vanokubatsirai. Aiwa, ari kutenda ari kuti aiwa sekuru vanoona zvona. Ufuna apita sambe. Akasamba dzambe kumupasa mankhwala yanangu. Zvanzi muzukuru ndikupe mushonga wekugeza nditika. Uike madzi mankhwala aya yarumwe ukaika madzi asambe maso. Kuna mbuya kubanja. Ndisaziya kubuda pa TV hakudi masivi Sly Media TV yandispota ndiri mu street ndazoona ndapa news ndakawandwa nema views Sly Media TV mandichinjira ang my dreams Sly ya Sly Media Sly ya Sly Media Sly ya Sly Media Sly ya Sly Media kuchinja vision ya mageto youth kuchinja life ya mageto youth kutipa nzira semageto youth kutipa gwara ramangwana rakanaka Sly ya Sly Media.